Ndinonzi Ananias Mutema. Taura tinzwe zita rako shati. Taura nyatsotaurisa. Ndinonzi Anania Mutema. Ndobva kubikita kumasvingo. Ndabatwawo nemukadzi wemunhu kuGreyfontein. Iwe uchigara kupi? Ndogara kuKailisha. Haana kukudzerera nemurume. Kandiudza. Iwe usadaita zvinhu zvokubvunzwa, akataura nyaya yako yese, maappointment yese amazopanana, maconservation yese amaita ndirundo. Taura nyaya yako yese, kwaunobva, surname, unogara kupi iwewe, conservation yese amaita, uzosvika pakuya panapa, taura zvese pezvo zvatiri kuda izvozvo. Ndabatwawo nemukadzi wemunhu. Iwe shamari. Asi unotanga Conservation Ndinonzi Ananias Mutema. Mira, unonzi Anania Mutema. Ndinobva kubikita kumasvingo. Ndogara kuKailisha kuno kuCape Town. Ndabatwa nemukadzi wemunhu kuGreyfontein. Kubhulu Kombosi ndo kwandabatirwa kuGreyfontein kubhulu Kombosi. Hama dzangu hazviitwi Taura conservation yekuti makatangira papi kutaura sha. Ndakasangana nemudzimai uyu kubasa kwandanga ndawana casework kwaanga achisevenzawo. Pandakumbirawo nhamba akandipa. Vandazoramba ndichitaura naye ndichikumbira kuti ndakudai ndakufarire. Vaazonditi sorry ndakawanikwa. Pandaramba ndichitaura naye voziwo ndachingoti pamwe kuda wana munhu, asi wakandiudza kuti mukadzi wemunhu chaiye. Zvishuwa vanhu vaMwari we hazviitwi. Zvabva zvazodisha. Ndabatwa ndadzidziswa